Penina was making fun of Hannah just because Hannah didn't have children, but Penina had children. Good. Hallelujah. Wow, wonderful. Hey, hey, Panama never on TV. Hallelujah. Hannah was making fun of Penina. Come, Elizabeth, let me hear your vision. Viewers all over the world, my name is General Overseer Dr. Charles Takavenga. We're coming to you live from the Deliverance Center this Wednesday service. Today we're discussing the story of Hannah and Penina. So I'd like my daughter Elizabeth to just give us a rough background of what she understands about the story. Let it be so, and so shall it be. Good morning, church. Today I'm going to tell you about Hannah and Penina. Comes from the book of 1 Samuel verse 1, starting off as there was a man called Elkanah, and he had two wives, Hannah and Penina. While he had these two wives, the other one, Penina, had children, and Hannah did not have children. So Hannah was filled with bitterness inside her that God did not give her children. So Penina kept on mocking her and making fun of her for not having children. Since the husband, when he was giving them packages of anything, he would give Penina more things than the wife, than Hannah. So as for Hannah, it started torturing her inside, and she was losing focus of everything, and she felt as if she was nothing in front of her husband. Then one day she went to the temple and prayed to the Lord, and she was crying inside. Then the husband asked her, Hannah, why are you weeping? And then Elkanah said, am I not good enough for you? But for Hannah, the way that Penina used to mock her, it kept on eating her inside. Then she prayed and made a vow with God that if you give me a son, I will give him to you. And then when God gave her a son, she fulfilled that promise and gave her son Samuel to God. And then God gave her more five kids, three boys and two girls. So God, what is being said is that it doesn't matter how long have you been waiting. When God wants to bless you, his time is the best. So if you just give your all to God and meet with him one-on-one, he will bless you. That is all I have to say. I'm telling you, when you produce an A student, you'll be a proud father. Hallelujah. Ooh, my daughter is on the dot. It's as if she's reciting verse 1 to verse 20, word by word. Do you understand? If you read it, it's exactly what is written in the Bible, from verse 1 to verse 20. So I want to say I'm proud of you. May God continue to increase you in wisdom and understanding. Asunabasa kuti wangori paspas marano kusumza chete. God is only looking for those that diligently seek him. Oh, my daughter made me proud. Hallelujah. Wow. I don't need to read the story to you any longer, because she has said it word by word. To those that are watching us from Uzumba Maramba Pungwe and Bikita, Jerere, Nika, Growth Point, Mashingo, Chirezi, and Wange, Plum Tree and surrounding areas, and if you are watching us from Victoria Falls and Plum Tree, we are coming to you live from the Deliverance Center by the special grace of our Lord and Savior Jesus Christ. The Lord says today we're speaking about the story of Hannah and Penina. So Sia Mazango from Mashingo will come and share with you the story right now. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Lord. Hallelujah. So Sia Mazango will just tell you also what he understands by the story of Hannah and Penina in the mighty name of Jesus Christ. And let us give him a clap offering as he comes to the arena of love in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Let it be so, and so shall it be in Jesus' mighty name. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, pane vari kuti isusu tisu ticharamba tiri vana Hana handizvo here? Kuti patinenge tichisekwa tinosimudzirwa handizvo here?
Nyairi pano inyaya inobata zvikuru. Asi tikanyatso inzwisisa tinoona kuti zvakafanira dzimweni dzenguva kutangira pakushorwa tichienda panzvimbo yakafanira, handizvo here? Haleluya. Hanzi Hana angari panguva yaaidzikisirwa, Hana angari panguva yaaishorwa, Hana angari panguva yaaipiwa mazita. Munoziva situation yekunge usina chaunacho. Ndiri kuti usina chaunacho kuti hauna kana mwana anokwanisa kukutiwo mama, hauna kana mwana anotumwawo newachibvuma. Chimbozvifunga kuti vamwe pavanotuma vana vavo iwo uchidedza mwana uchida kumutuma kunzi zvara wako. Ndiri kuti kubva zuva ranhasi zvako zviri kutozvarwa nokuti Hana akarangarirwa. Ndati Penina achidadira Hana. Pane zuva nenguva nemwaka negore zvakauya. Ndati mwaka wako negore nezuva zvauya nhasi. Pawainziwa hauna mwana une mbiri yekukwereta, ndiwo uchavakweretesa kubva nhasi. Pawainziwa hauchengeteke, pane dzimwe nguva dzekuti even pfuma dzedu dzinonzi dziri crippled, asi ndauya pano kuzokuudza kuti mari yako inobereka nhasi. Ndauya pano kuzokuudza kuti changa chakasunga muna Hana zvaisafamba. Aita akasvika pavanhu vaimutarisira pasi. Ndati chimbotarisai example yekuti hauna mwana. Dai ini hangu ndisina mwana ndinofunga kana panapa ndaingo ndikamira ndotanga kuchema, handizvo here? Asi kuna Mwari anorangarira vanhu. Iye Mwari akatarisa Hana ari kusekwa nana Penina. Kunyangwe murume chaiye aitombomufuratira kuti zvaramba, handizvo here? Pane zvakanzi zvakaramba mumakore ese muupenyu hwako. Asi ndauya nhasi kuzokuudza kuti utano hwako warangarirwa. Ndauya nhasi kuzokuudza kuti pfuma yako yarangarirwa. Ndauya nhasi kuzokuudza kuti wanga uri Hana paurwere makore esaya, asi nhasi warangarirwa. Ndati kuna Mwari anoshamisa kumusoro kudenga, vanhu vaMwari. Hanzi Hana ari pakushorwa, Hana ari kunzi zvara wako, Hana ari kunzi haazvare. Vanhu vaMwari, Hana aizvara. Iwo unozvara pfuma yakanaka pauri apa, iwo unozvara zvibereko zvakanaka pauri apa. Hausi murwere uri mutano iwe, une pfuma inoshamisa iwe, unotogona kutoita dzimba dzakawanda iwe, unoita vana vanoratidza unhu hwakanaka iwe. Ndati Hana akasekwa akatarisirwa pasi kukanzi haazvare. Ndati kunyangwe vana vana Penina vairamba kutumwa bhozi vanga vakaudzwa kunzi Hana mwana asi mai vako. Ndati wakambopinda unogona ngori pasituation yekuti kana maunogara unotongozikanwa nokuti Hana chaanacho, handizvo here? Asi ndiri kutaura kuti Hana akarangarirwa. Newe warangarirwa iwewe. Kuuya kuwhen is the service warangarirwa. Kuuya kuwhen is the service is because wasimuka kubva palevo ya Hana. Uri kufamba nethe Hana anointing yekuti uchitarisirwa pasi. Zuva rako rinosvika rakafanana nerenhasi. Baba vedu vanogara vachitaura kuti ukauya pano haudzokeri wakadaro. Ndati wauya pano nhasi Penina achashamisika. Wauya pano nhasi verudzi rwekwako vachashamisika kuti ndiye heraiva wekupedzisira nokuti uchava musoro. Ndati kuti ndiye herainzi zvinorema nokuti uchazvigona. Vanhu vaMwari, ngatiregei kushushikana nokuti nguva inenge yatatarisana nayo inosvika. Nguva inenge zuva ranhasi inosvika. Ndati Hana warangarirwa. Hana, usashungurudzike mumwoyo nokuti nguva yako inokwana. Ndiyo ino nguva yawakagadzirirwa naJehovha. Haudzokere wakadaro. Vanhu vaMwari, hapana situation inotadzika pamberi paJehovha. Takagara zvatakaita tiine kutenda. Baba vedu varipo, we are safe. Hapana chinopinda muno chikadzokera chakadaro. Ndati hapana chabva chakakuteera kumba chinodzokera newe. Hana anointing zvingatore nguva inoita kunge yakareba pameso evanhu, asi panokwana nguva yaJehovha uri mukundi.
panokwana nguva yaJehovha uri wekutanga. Panokwana nguva yaJehovha unobereka vanoshamisa. Panokwana nguva yaJehovha rugare rwako kunyange wakaipa anopupura. Manhero ano ndinongotenda Mwari nenguva yavatipa kuti tizive kuti hatidzokere kumasure. Tichishorwa Jehovha vanotisimudzira. Tichitarisirwa pasi. Pane ngoni dzinodzika kubva kumusoro kudenga. Pane muchinda agere pachigaro cherudyi kumusoro kudenga. Anenge achingotaura kuti this one I love. Uyu haatambure uyu. Uyu ndinaye. Zvingaite sezvinooma. Ndati hana akashorwa. Ndinotombotarisa neimwe view ndichiona kuti aigona kuti achidarika pamba pevanhu so nechemwoyo achiti ko zvangu zvichaita rini. Umo munhu obva arasa mvura ine masadza nepawindo achimudira mvura kuchinzi nokuti ingomwa. Ndati wakanzi uri ngomwa pamari makore akawanda. Asi nhasi Jehovha vakurangarira. Wakanzi haubate chinorarama. Asi nhasi Jehovha vakurangarira. I speak the anointing upon your life. Mwari vatiitire zvakanaka kubva zvino nokusingaperi. Amen. Let it be so, and so shall it be in Jesus' mighty name we pray. Amen. Uripanaba, I want to take you back a little bit. 1 Samuel chapter 1, verse 2. 1 Samuel chapter 1, verse 2. The Bible says, now there was a certain man, his name was Elkanah, hallelujah. And he had two wives, the name of one was Hannah, and the name of the other was Penina. Penina had children, but Hannah had no children. Full stop. Got it into your first half. Bible, I got to go gumai papo. Story, yanga woman. Hallelujah. If the Bible had just concluded it there, that there was a certain man who had two wives. One was Penina. Penina had children. And the other woman, with her name was Hannah. She had no children. I want you to know that in your first half, there is disappointment. I'm aware of it. But I'm going to take you to the second half, chapter 2, verse 21. 1 Samuel chapter 2, verse 21 says, and the Lord visited Hannah so that she conceived and bore three sons and two daughters. Meanwhile, the child Samuel grew before the Lord. So in chapter 2, which is the second half, Hannah has six children in Jesus' mighty name. Hallelujah. Your story in the first house, half can be disappointed. It can be Hannah 0, Penina 5. Hallelujah. That is what happens in your first half. Hallelujah. Your first half can be a very disappointing story, but your second half, God will release a blessing in your second half and your life will never be the same. Hallelujah. Second half, we find out that God remembered Hannah. Be remembered in the mighty name of Jesus Christ. It is time for God to remember you today. When God remembers you, your situation will change. When God remembers you, your situation will change. It doesn't matter what was your condition, but when God remembers you in the second half, the scoreline will be Hannah, three sons, two daughters, plus an away goal rule Samuel in Jesus by today. Six children in your life. Hallelujah. I want to remember that Penina was watching from a distance to say, iwewe, do you want to get a mimba after 30 years? Wagara nemurume 30 years. Do you want to get a mimba iwewe? The Bible doesn't tell you that Hannah had triplets. Hallelujah. Maybe the three sons were triplets. Maybe the two daughters were twins. Plus one single birth of Samuel. The Bible doesn't say. But all I know is she overtook by force, by fire, in Jesus' mighty name. The violent taketh it by force. That uchaita mimba ye force gorerino. Uchatora by force in the mighty name of Jesus. You are going to be victorious because of Christ, but you will take it by force in the mighty name of Jesus. Am I loving? Where it mbonzwa? Kuti makanzwisisa sei nyaya ya Hana na Penina in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. As she is coming, preparing to come,
I want you to remain in the atmosphere of prayer. Hallelujah. Because God is going to reveal more and more. No matter your condition, remember Jesus Christ, the Lion of the tribe of Judah, will prevail. End results, you will win by away goal rule. Hallelujah. That koku petzira ucha wina chete. Azuna basa kuti wanga wakakundwa sei. Ndati medzisira ucha wina chete. Penina, they laughed at her for so long, for so many years, they were laughing at her. But I can tell you that the people, my daughter, who were laughing at Penina and also laughing at Hannah, they were the sons of Eli, the prophet, the priest. The reason you go in verse 3, if you can read for me, verse 3, 1 Samuel chapter 1, verse 3. Verse 3, what does it say? Verse 3, then Elimelech... 1 Samuel chapter 1, verse 3. First Samuel chapter 1, verse 3. This man went up from his city early to worship and sacrifice to the Lord of hosts. Stop there. Elkanah went every year to church to worship. Gorene gore, ayenda kunopira kunamwari. Hallelujah. He would go every year. Penina and the five children, they would go together. Hannah on the left side, they would go to together. But I want you to notice something. Zita rako haringongo nyorwe mbaibu kana usina zvimwe zvokuita nezvirikuitika panyaya iyi. Ndati pane varume vakanyorwa pamberi pe statement iyoyo. Continue. In Shiloh, also the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. Yes. Parikuwanika pane vamwe vafundisi venhema vanofamba nenyaya iyi. Phinehas, Hophni na Hophni. Hallelujah. Eli. Vana vamufundisi vanga varipo panyaya iyi. Hallelujah. Ndati pane vamwe vafundisi vanopinda panyaya yako iwewe. Ndati pane vafundisi vanowanika kuchurch vachifamba nenyaya yako iwewe. Ndati pane ma VIP ndoda kuti munyaya itonzwisisa. Vafundisi ava vaifamba nenyaya yaHana ivava ndosaka vakataurwa panyaya iyi. Penina achibereka gore mwana gore mwana gore mwana. Panga pane vamwe vafundisi muchurch macho imomo. Vangavari vana vemufundisi Dylan na Michael vaifamba nenyaya iyoyi. Hallelujah. Vachitotora masides opanyaya iyoyi. Hallelujah. Ndati pane breakthrough yako ine vamwe vana vevafundisi vanenge vachitora masides. Ndati iwe kusabudirira kwako varipo vana vevafundisi vari kutora masides. Vari kuti hazviite kuti Hana aite mwana, hazviite kuti Hana awane breakthrough. Isi tinogara nababa, baba vanenge vachikonamatira Penina gore mwana gore mwana. Iwe Hana una testimony. Hallelujah. Vana vaEli vari kuwanikawo vachibatirira munyaya iyi. Dai vanga vasina zvokuita nenyaya iyi, dai vasina kutaurwa vana vaEli. Hana has no children. But pane vana vaEli, vana vamai mufundisi vari munyaya iyoyi. Imi vana vaEli matsvageiko munyaya yaHana. Imi vana vaEli matsvageiko munyaya yaElkanah. Imi vana vaEli matsvageiko panyaya yesacrifice iri kuitwa naHana, Penina na Hophman na Phinehas. Muri kutsvagei panyaya iyi. Hallelujah. Ndati pane vana vanohakira nyaya dzisiri dzavo. Ndati pane vana vanohakira nyaya dzisiri dzavo. Vakakutadzisa kuenda kudenga iwewe nokukuwanisa breakthrough. Pari kuwanika vana ivava, Hophman na Phinehas. Nhasi tinombodzika navo vana vemakuwa, asi vane vana vamufundisi. Hallelujah. Ndati tinombodzika navo vana vemakuwa vari vana vamufundisi. Vari mapristi muchechi umo. Varivo vanotambira maoffering. Varivo vanofamba nematithe vana vamufundisi. Asi varivo varikuita kuti breakthrough yako isaite iwewe. Hana, gore richipera, rimwe richitanga, rimwe richipera, rimwe richitanga, paitwa offering. Asi pane vana vemufundisi varikuwanika vari panyaya iyi. Amai mufundisi, vanhu varikufunga kuti bhora rapera, Hana ichaita vana, aiwa. Pane correction yakaitwa naMwari panyaya yaHophman na Phinehas vana vemufundisi Eli.